Ndiwe hako unenge wanzwa kuti iwe mari yawakabata yeye kuri kudzi uda unoshopa kunze unouya wakaremerwa nekutakura obva kuti ko why not kungoenda handi pasipoti ndinayo for the first time obva kuti sega ndiendi unonosangana nemunhu waunosangana naye mubhazi and then munolinka makutaura vepaya but remember kaiwe first time yako saka wakutogaya kutotiwo munhu andinaye uyu ndikatonyazoti kwati naye ka aiwa sha munhu uyu achanondiratidza makona plus ndiri safe. Munoita saizvozvo only to discover kuti aiwa munhu uyu wanga utori naye woshupa wawasangana naye watoti ndatanga kuwirirana naye ndikaenda naye shopping. Asi munhu as if it's not enough, your second trip again to yet another destination unoita futi shopping nechipoko koitawo iyi manje iyi. Remember we posted nyaya yamadha vekuchitungwiza vakaona muroyi usiku vachida nonochera mvura. Well, ava vanozosangana nemuroyi mahwana vakasangana nawo ndechigori toto chebhazi. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. Panomba mazim untold stories pandinokupakurai nyaya dzinonakidza, nyaya dzakasiyana-siyana, nyaya dzekuti mukadzinzwa mega you will find it hard to believe, yet these are real stories from real people. Zvakatoitika. Kana iri first time yako ndokuvera kuti usiye wabaya subscribe, like, usa comment mu comment section andika ndoti nyaya dzedu dzirambe dzichifamba zvakanaka. Today's stories are coming from different people. Yekutanga yesizwa doditsanangura experience yavanoita 2 times vaita shopping nevanhu vainge vasiri vanhu. Kuita madha vakanomukawo pakati peusiku vachifungwa kuti nguva dzekuti mabhazi aifamba vasirikuzwa kuti aiwa asi mabhazi zvigori toto izvi. Kuita mukadzi aishidza vanhu. Ladies and gentlemen, hatikotaura zvakawanda, tinoti tinyazopinda munyaya dzedu idzi tinyazonzwa kuti zvii zvaitika, zvaifamba sei. Makadi mukoma Slick. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndakaita jeni yekuenda kuBotswana musi wa 29 March this year. Ndakaita jeni yekuenda kuBotswana iyi ndakaenda nefriend yangu. Takaenda tiri munzvimbo dziri muno muZimbabwe, saka taifanira kunokwira bhazi muHarare, taifanira kunokwira bhazi ra7. Takabva tasara nebhazi ra7 riya takazonokwira CAG panonzi panokwirirwa mabhazi eBulawayo paya. Ndichanyatsorinhemba kuti ndipapi, I think pakupakabhana paya panokwirirwa mabhazi eBulawayo. Takanokwira bhazi reCAG, takwira bhazi riya rekuenda Plumtree. Taifanira kuzocrossa border ufishi nefriend yangu tese yaiva first time kuenda kuBotswana, hapana angati ambokuenda. Tapinda mubhazi riya tagara, saka bhazi rakazosimuka kumaraundi 10 because takazokwira kuma8, rakazosimuka zvokuma10 manheru. Bhazi rasimuka, pane vamwe madha ivava handisi kuziva inini kuti vakapindira, I think ndakaona sekunga vakapinda tiri muHarare but bhazi ranga rakuda kusimuka. Madha vakangopinda ndobva vanogara pasiti ranga riri pamashure mbitani but riri kuopposite side nerisaidi randakagara inini. Friend yangu akagara kuopposite, inini ndiri kuopposite uko. Madha ivo vakanogara nechepamashure. Saka madha ivo vapinda vanga vakangonyarara, vanga vakati zii but vakaita kutarisa kusaidi wandandiri kudai. Saka handina kuzvisa hangu mumusoro. Bhazi rafamba taenda tasvika pabhodha reBotswana paya. Inini neshamwari yangu first time, hatisi kuziva kuti kwatiri kuenda kwakaita sei, bhodha racho rinocrosswa sei, hatitozive. Saka takasvika zvokuma past 5 tichisvika pabhodha panopaka mabhazi. Vanoenda kuBotswana vanopaziva panombopaka mabhazi tisati tapinda pabhodha.
takamirira 6 o'clock kuti gate rivhurwe. Saka kwangu chikati svimbi chani. Ini ndakabva ndati dhiraivha akabva ati tiri kuvhara madhozi tozokuvhurirai na 6 makuenda nokurosa bhodha. But nguva iyoyo pakangovhurwa so rakavhurwa dhoo nakondakta. Ndopatakangoti regai ndimboenda hangu chikurisisi. Ndakaona mukadzi uya apo. Mukadzi uya nani chiri kutaura uye ndakangomona aita sei abuda mbasi. Ndobva ndangoti sinzi pane mumwe munhu abuda regai ndiite sei, regai nditevere ndiendewo kurisesi. Ndobva taburuka paya pandateera mukadzi uye kwaaienda pandaenda kuseri kuya pataita zvatakaita. Saka tiri kuseri ikokoko ndopaakatanga kutaura ndiye mukadzi uya zvikanzi kunoku kana uchitouya uzohodha hakusi kwekungouya nebhazi riri straight, unotokwira mapick and drop. Ndopandakati isusu tatosara nebhazi, tatongouyawo zvedu for shopping, hatina kumboya kuzohodha, tauya kuzoshopa. Saka handisi kutozivawo kuti zvinofambiswa sei. Zvikanzi kunoku mabhazi ekunoku anodhura zvisingaite. Ini ndatone 40 years ndichikrosa bhodha. But bvatangotaura mazita emakondakta nemadhiraivha ese anoziva. Akutondilectura paipai nezvekupi nezvekubotswana. Ini ndiri mukrosi bhodha chichi, akutondiudza zvese. Ndinokrosa mabhodha akasiyana siyana. But kunoku ndatone 40 years ndichikrosa bhodha ndichihodha. Saka zvadaro paipai ndopandakatanga kubvunza ndakati saka inini ndiri kutokumbirawo help yekuti tinofamba sei, handisi kutoziva. Kanzi ndokuratidzai mafambiro atinoita, but imimi musazokwira bhazi rakati nerakati. Akataura mabhazi handichaziva hangu mabhazi acho. Akati musakwire mabhazi iwayo, vanodhura, mari yenyu inoperera murodhi chichi. Ndopaakatondiudza zvese paipai mukadzi uya. Saka ndopandikamutichi ndine friend yangu. Patakazodzokera pabhazi paipai ndobva tasvika bhazi rarukwa madhozi, ndobva tamira panze. Akatanga kutiudza, akatanga kutaura neni tiri panze paipai. Ndopaakatanga kundiudza zvese makurusirwo anoitwa bhodha reikoko nemabhazi ekukwira. Saka bhazi raya rakazovhurwa na6. Ndobva tamira pagedhi paya. Ndobva ati imimi zvandoda kuti muite. Mukadzi uya anga ane mumwe murume waakanga anaye, but paakapinda akapinda ari 1. Asi ndakazoona akanga achiti ane murume waanaye, murume uyu futi aiti yaiva first time yake kuuya kupi, kuBotswana kunohodha. Handizivi kuti vanga vasangana kupi, but aiti vari vese. Tadzika pepe zvichiroti ta4, inini shamwari yangu madha veivai nemurume uya uya. Tamira pagedhi zvikanzi madha veivai, zvandoda kuti muite mimika, ndoda kuti mumhanye. Parikuitirwa gedhi mubva mamhanya munodhindisa mapasipoti. Panoda kumhanyo, hapasi kutomboda kana kutomboita lezi, itomhanya izvinyi. Ndopatakati Saka isusu tiri 3, ini neshamwari yangu nemurume uyu, taimhanya mukomasiki. Tabva tamhanya ndobva tanodhindisa mapasipoti. Iye aingoti tiri kuteera, imimi ingoendai munodhindisa chete, inini ndiri kuteera. Saka tamhanya kudaro ndobva tadhindisa ndobva tanomirira mushikashika. Taifanira kuzokwira kamushikashika kuti tiende pane rimwe bhodha panext. Vanhu kuziva vanoziva mafambiro acho. Tamhanya pepe tadhindisa. Ndopatakasvika pane kamushikashika kai. Ndopatakakwira kamushikashika. Abva ati zvoni mune mari yakachinjwa here, mapula. Bva tati hatina, zvikanzi bhadharai madhola. Mukadzi uyu mbatotiti bhadharai madhola tiende pabhodha rekuBotswana munodhindisa ipapo. Ndobva tatobhadhara tese tsanasana. Tichisvika paipai ndobva ati futi kana makasvika ipapo makadhindisa, imimi mhanyai, isusu tichidzika mukamota. Akati dzikai mumhanye, ini ndoteera, musanditeedze sitepi yangu. Imimi mhanyai chete munodhindisa, kana mapedza mundimirira kuseri kwebhodha. Ndobva tadzika paipai tiri 3, inini neshamwari yangu nemurume uya. Bva tamhanya bva tanodhindisa. Chakandinetsa ininika,
speed yataifamba nayo isusu nespeed yaifamba nemukadzi uyu dzakasiyana by far, but isusu taitomhanya tosvika todhindisaka mukadzi yosara achiteera. Haimbotora nguva refu, isusu tichingopedza kudhindisa chete iye anenge hapatori kana 10 minutes anenge atouya, obva atouya paipai. Saka auya ndopakati manga machinja here mari yechi chinjai $10 musachinje mari yakawanda. Ndobva infact tisati taenda kunokwira makombi aya ekuti tichienda ukoko kunohodhiwa uko, takamumirira ikoko ndokwatakamumirira nefuka 20 minutes. Takamira paipai, murume uya takati tese tatiri vanyowani. Saka ndopandakati kumurume uya, iwe ko momzi vaivaina nhasi vasati vauya tinofamba sei hatichaziva. Ndopakati ini foni yangu haina mari, iwe rega ndikupe namba dzavo utrai kuvafonera kozi netiweki yange ichiri kubata. Ndobva ndatotraya namba dzamadha vaivai dzebhati vadzaramba, vandatraya neti 1 bayaramba. Ndopatikangoti regai tingoita sei, regai tingovamirira sinzi vari ndo vari kuziva kupi kwatiri kuenda, sekutsanangura kwavanga vaita kuti inini ndonokuratidzai zvese. Ndopandakatanga kubvunza murume weko, imimi sei muri kuitawo ngemunyowani taisiri kutoziva kuti munyowani. Ndopakati inini ndinomboenda kunana Tanzania, Zambia ndokwandinomboenda kuno ndiri munyowani. Handitozoziva kuti ine mukadzi uyu handamubvunza kuti lingi renyu riri papi. Murume abva anditanzi ndiri munyowani futi. Ndatoionani madha ivava ndo vari kutondiratidza. Saka zvadaro paipai madha vaive ndovakabva vazosvika. Vasvika paipai ndopatikatoenda pagedhi paya panokwirirwa zvimishikashika pane vakadzi vanotengesa tichi. Ndobva tatotanga kutorana mupicha dzine murume uya neshamwari yangu madha vaive vakamira pasaiti. Vaingoita zvinhu zvokuti kurumbidzai tiende. Vatakurumbidza vataenda pamakombi pai vatatenga tii, vatatovati tikutengereka tii momzi. Zvikanzi aiwa inini tii ndiri right, musanditengere, ingochinjai $10 muwane mari yekombi. Vatachinja $10 tauda kubhadhara, vatati regai tikobhadhara. Zvikanzi aiwa it's okay, ndobhadhara ndega. Ndobva tagara mukombi meya kombi yakarohwa yakananga kuFrancistown. Vanga vakanyarara. Ndobva tasvika pane patinodzika so tichidzi unopita unombobvisa bhutsu kudidi muchisechwa kunzi musapinde nezvinhu zvinozokonzeresa zvirwere zvemombe. Vachitsanangura kwese ikoko ndo vaitotsanangura kuti apa panozodai apa zvichizodai, vachititsanangurira zvese. Tadzokera takwira mukombi takondinya nejeni yedu tasvika kuFrancistown kuya. Saka chakazoitika manje tasvika ikoko ndopatakatopinda mune shopu yekutanga. Bvatiti handi mushopu iyi ndo munochinjwa mari, asi imi musachinje mari yese. Munhu ngachinje mari shoma, mari haichinjwe seka 1. Unenge uchitenga zvinhu zvako mbichana. Tapinda mushopu meya tachinja mari, mamune machaina chichi tachinja mari yayi. Ndobva tabuda membo vatoti munotengeswa masipika chichi tatoratidzwa nemakamfota. Tapinda mune imwe shopu munozowanika chakati, munozowanika chakati. Tapinda mune imwe shopu, takapinda mashopu anenge 5, but pamashopu esa taipinda yaka tatisingambomira 5 minutes. Hapana shopu yatikamira 5 minutes nenganyepi. Vaingova kupinda nekubuda. Madha iwo zvinhu zvavo zvanga zviti zvipakumhanya chete. Vaingomhanya pakutiratidza mashopu. Ndifunga vatiratidza mashopu anosvika kuma6 mushopu yekupesera. Tiri imomo taiva tega isusu tiri 4 nevanhu 3 vemushopu vaitengesa. Takangoti endei pane shelf yatakaenda tichitarisa manaitwear. Madha vedu takabva tangovashaya vese nemurume uyu. Kana kuti tiziva kuti vafamba sei, pano pataiva nguva yatakatarisa taitofana kana kuri kuti vari kubuda dho taifana kuvaona bhoze hatina kumbobwaira zvenguva refu. Ungoratidzana makalazi kuti aka kakanaka. Ndobva tatovashaira futi, ende ndokwakava kuvashaira futi madha ivavo nemurume iyeye. Ndobva tatovashaya. Tabva tangoti since isusu vatiratidza zvese, vatiratidza kunochinjwa mari, vatiratidza mashops, isusu ngatichiitai sei? Ngatichimbo
ngatimbovatsvagai munext shop kana kuti Tongorwa street tombovatsvaga padhuze ipapapa nekuti havana kurefu kwavangambonzi vaenda. Takavatsvaga mukomasileki madha hatina kuvaona. Taitosangana nevamwe vanhu vataimboona kubhodha uku, madha nemurume hatina kana kuvaona. Ndopatikati neshamwari yangu ngatimbotendererei mashopu aya atati chimhanya namadha aya tidzokere tichinoita sei timbonotsvaga zvinhu zvedu. Patangodzokera kuya zvenguva diki tobva tati ngatimboendai kuri kunzi kuPine Leaf uko pamwe ndokwavari sinzi vangu vachitaura zvekumhanya. Tabva taenda kuya hatina kuvaona. Takangoti sinzi iri kunenge kwakangowanda vanhuwo pamwechi vaitawo zvemiyati yavo vakabuda vakaenda. But chakandinetsa ndechekuti madha ava munhu here kana kuti chipoko kana kuti guardian angel, because takazoti tabva ikoko tadzoka ndakunyatsodhipisa nekufunga kuti amai vaivaive zvakafamba sei, chii chakaita kuti tizogovashaya. Ndopandakati sinzi ndambopiwa namba dzavo nemurume uya beta ndidhaile ndimbovatsvaga semunhu atibatsirawo ndipofonere ndichimutendawo kuti titazongokushayai, thank you matibatsira. But madha ava namba dzavo ndakadzishaya mukomasileki. Namba dzavo ndakadzishaya kuenda pamadhailed andandadhaila chero nyangwe foni isina kupinda namba yaifanira kushaika. Vanhu 2 vandakatraya kufonera musi iwoyo. Iwo pandandasiyira vana kumba ndiye wandakatanga kutraya kufonera, bhozi dzanga dzakuma 28 ndiye wandakatanga kutraya kufonera payaramba kupinda. Ndobva ndatraya 2 manambers amadha ivavo dzese bvadzaramba kupinda. But ndasvika kumba ndakutarisa kuti ndione kuti namba dzamadha vai dzirimo here, ndakadzishaya. Handidhilite makozi, handina chandinodhilita ende handina chandanga ndadhilita. Ndakadzishaya namba dzamadha ivavo. Saka ndangoti regai ndishaye nyaya iyi. Ndakangoteererawo nyaya yemumwe mukadzi aitaura kuti akaperekedzwa nechipoko, akaratidzwa mheno mashops nechipoko kuBotswana. Saka ndakangoti maybe asi kuti pamwe madha ivavo vaiva ghost, because inini kukurosa kwavo bhodha handina kukuona nekuti vaingoti timhanyai endai kumberi, vaingotiendesa kumberi pazvinhu zvese. Zvinhu zvavo zvaingova zvekumhanya, but ivo kuti nditi vaiteedza kiu here, havaimbotora kana 10 minutes vanenge vateera. Ivo havaimbotora kana 10 minutes vanenge vateera, nguva diki vanenge vatopedza vatoteera. Saka ndangoti ndishayewo nyaya ndimbobvunzawo kwadiwa vateereri kuti munoionawo sei nyaya iyi. Ko wai ndakazoshaya namba dzavo? Wai vakazongodhisapiya tiri mushopu? Because handingati vakabuda. Shopu yetei vanga iri hombe. Madha ava vakadhisapiya nemurume wavanga vanaye vese vakadhisapiya. And the fun of it vaitaura zvekutanzi ndaane 40 years ndichikurosa bhodha. But wakamutarisa munhu iyeka tingangomuisa kuma 43 years. Saka takuzvibatanidza neshamwari yangu kuti madha vanga vachitaura zvekutanzi inini ndakakurosa bhodha ndaane 43 years ndaane 40 years ndichikurosa bhodha. Ukavatarisa humbova havasati vasvika kana 50 years. Saka haukamu. Saka ndopaunotoona kuti nyaya dzacho ukauzozvinzwisise. Iyi yakamira yakadai ndeyemuna 2023 ndopandakatanga kukurosa bhodha rekuenda kuZambia. Zvakaitika futi zvinhu zvandataura izvi. Zvakaitika so ndakakwira bhazi parodhibhodhi. Iyo yekuti unenge une mashamwari, unenge watoinspaiwa nemamwe mashamwari vanenge vachiita zvechikurosa bhodha chichi. Wototi kana wakuenda endawo neni. But unongoziva kuti panyaya dzebhizinesi vamwe vanofungidzira kuti unenge wakuzodziita here kana kuti jelasi hauzoziva. Munhu wandaifungidzira kuti ndoenda naye aingotaura masitories akawanda. Saka ndopandakati kune vanhu hakurasi. Ndakangozviudza kuti inini chinhu chandaichida kuita ndega ndongoita. Kune vanhu hakurasi ndobvunza. Saka ndakaenda kuHarare. Ndopandakaenda kurodhibhodhi vanhu vanokwira bhazi maTransaya. Vandakwira bhazi rangu rokuenda kuZambia. Ndakwira bhazi rokuenda kuZambia.
Nefunga takazosvika kuchinhwe anga watoo usiku batati karoi. Saka tiri mubhazi imomo ndaifungidzira kuti ndichatsvaga munhu wekubvunza maererano nezvekuhodha, but ndakashaya wekubvunza. Munhu wandakagara naye pasaidhi akanga achienda kuTanzania, anga atori wekuTanzania aibva kuSouth, anga atori murume aibva kuSouth achienda waiva kuZimbabwe achizoenda kuTanzania. Saka tiri mubhazi aitodawo hepu futi kubva kwandiri murume uyu, aitobvunzawo zvimwe zvinhu kubva kwandiri futi ndoda kuenda kunohodha handisi kutozivawo futi kuti ndofamba sei, ndaatone stress, unongochitya futi kuti ndakangobvunza munhu wese wese, ndobvunza mbavha ndakabirwa. Saka unongotori nestress yekuti nditange munhu futi zvinonetsa. At least ndakangonzwawo vari kutaura nyaya dzekuhodha ndonohakira ipapo, pfungwa dzedu dzingopishana, unenge usiri kunyatsoziva kuti ndoita sei. Brain dzangu dziri bhizi kupishana kuti ndoita sei. Dzanga dzakumaraundi 12 dzeusiku, bhazi ranga ramuka Roi. Bhazi randakakwira ranga rine vanhu velokawo vakawanda, saka vazhinji vaingoburuka murodhi vachisara. Saka ndakabva ndanogara kuback seat, ndobva ndarara back seat riya rakasina kana munhu, bva ndarara flat ikoko. Ndikati handozviona kana ndaapabhodha ndotanga kubvunza ipapo, nongoteedzawo kuri kuenda vamwe. Saka madhezi iwayo kwakuchiri kunetsa nyaya dzemakadhi emavhakisini chichi. Ndarara kuseri kuya kusiti rekumashure. Bhazi rarimira mukaroi, ndopakakwira mumwe musikana mukaroi muyamo. Musikana uyu akangonanga straight back seat kwana ndakarara. Pasvika andimutsa paipai musikana yauya, but ngatigarisane, ndoda kuita kuti ndizowanawo kurara. Ndatoti tagarisana waitokwana kuti tirare tese tiri tongoita kakupesana so. Patagarisana nemusikana uyu, saka taakusvika ndopakanditi iwe uri kuenda kupi? Iwe uri kuenda kuchikoro here kana kuti uri kunohodha? Ndatomuti ndiri kunohodha but ichi ifirst time yangu. Vatonditi alright, ndokuratidza. Thanks. Vatoita hako, vatotanga kundiudza nezvemafambiro ake, akati inini ndinohodha majini nemagamenzi, chichi ndinotengesa mukaroi kuvarimi vefodya, chichi ndoenda ka2 kana ka3 pawiki ndinotokwanisa kuenda chitenderedza mari. Inga zvako. Vatonditi kunotengeswa zvinhu izvi ndinotokuratidza musikana uye manje. Ndikati zvino pabhodha apa ndotangira papi? Zvikanzi pabhodha apambonetsa apa. Ndoenda newe ndokuratidza. Taenda pabhodha pepe tadhinisa mapasipoti. Vatonditi musikana uyu manje aitaura chirudzi chese nechikoko, necheikoko aitaura chinenge chichitaurwa nevakomana vaye vanenge vaida kuchinja mari, vanodini, aitaura chirudzi chese. Saka akabva atotaura chirudzi nemukomana iyoyo, aida kunditi andigadzirire kadhi revhakisini, chichi ndomadhezi ainetsa nyaya dzevhakisini kadhi. Vatonditi musikana vatonditi usaende nevanhu vese vese, unobirwa, siyana navo vanhu ivavo. Ndiye akabva atondifambisira nyaya dzekuti ndiwane chikadhi chachi. Ndane chikadhi changu, tadhindisa tapedza, tadhindisa both side, tadzoka takwira mubhazi, takurosa bhodha bhazi rozouya, vatakwira vataenda, tasvika mutauni muya. Ndopaakatonditi handei kupi ukoko kunohodhwa majini acho. Saka tisati taenda kwekwereka, inini ndatone confusionwo zvangu, nongoziva kuti first time zvinhu zvazvinogona kutokuitira upside down. Zuva raitobudirawo kune rimwe diviwo zvokuti pamwe dai ndandiri ndega futi ndaitokurasika, ndanda kutoona zvangu ndega. Ndopaakatonditi hande ndinokuratidza kunotengeswa majini, but tisati taenda ndikuda kuti nditange ndabhuka bhazi
randoda kudzoka naro. Handisi kudzoka nebhazi irunori, ndiri kudzoka nerimwe racho. Handichanyatsooziva kuti itaipi ipi yebhazi riya, but ndiri kudzoka but nditi bhazi randiri kudzoka naro ndeiri. Saka ndoda kunosiya ndabhuka tiketi rangu riri 10 ndoda kubuda nebhazi ra4. Iri rauri kudzoka naro iri richakasira kubuda riri kudzoka na2, saka ini ndisati ndapedza. Ndopakanodi bva ndatomuperekedza pabhazi riya riya, bva atobhadhara mari yake musikana uyu. Vabhadhara mari yake yekudzoka, aningirina paya abhadhara mari yake, ndopatakadzika kunotengeswa majini kuya. Tasvika ndatenga majini angu. Iye anga asingatengi, aingondiratidza. Nechaakatenga ipapo aitoti ndichazodzoka ndozozviita zvinhu zvangu kana soda kuita ndichimhanya-mhanya. Iwe ndoune bhazi rokukurumidza, majini anowanika umu, magamenzi anowanika umu. Ndobva taparadzana nani, abva andiratidza futi kunotengeswa mapampusi nemapushi. Kana uchida mapampusi kundondudza mahodhero, yanga iri first time kana asana mapushi anohodhwa so, unotora akawanda, unodii abvandudza zvese zvokuita. Majini ako peka so, bvandudza zvese. Ndazosara paya, iye abva atoti ndakuenda, bva aenda musikana. Ndoda kumbonotsvaga zvinhu zvangu zvandoda kunotsvaga zviri kurefu chichichichi. Ndopandakasara ndahodha zvinhu zvangu, ndapedza kuhodha ndopandakadzokera kumabhazi kuya. Chakazoitika ndechekuti kumabhazi kuya 2 dzandaifanira kubuda nebhazi handina kudzibata. Ndakabva ndasvika na2 ndatosvika bhazi riya razarisa. Ndakati regai ndizongobata repanext iri ra4 iri, zvichireva kuti ndaifanira kuzopinda mubhazi ranga rabhukwa futi nemusikana uye. Ndopandakaenda kuya bva ndanonyoresa tiketi, ndanotenga tiketi rangu kune rimwe bhazi ra4 riya. Ndatindisa tiketi rangu paya, ndopandakati regai ndimirire shamwari yangu iyai since ati ari kubuda na4 tongobatana pabhazi iri. Ndakamira bhazi rakalodhwa rakapedza, musikana handina kumuona. Uye siti ranga atotenga ndakanga ndatoriona, siti namba 47. Siti namba 47 rake aisa kuseri kwepauchi yefoni. Ndopandakazobvunza kondakati kondakta, pane musikana abhadhara siti namba 40 yakati 47 apinda here mubhazi? Zvikanzi siti namba 47 kutarisa kudai ndikuona pane vamwe baba. Baba ava ndotovati asi kuti pamwe munhu angogarawo sinzi anenge aona pasina munhu. Baba ivai ndokuvati toni tiketi renyu magara panzvimbo yemunhu asiri, muridze siti iri aripo. Zvikanzi inini ndatobhuka siti iri mufunge. Ndorandatoya ndakagara ndakati ndikuda neri10 ende zvichiva tiketi ravo ranga rakatonyorwa $40, $35 kuenda nekudzoka. Baba zvichireva kuti siti ravo ranga ragara ritoripo kudhara. Ndopandakati bvunza kondakta pane musikana anyore? Zvikanzi unongoziva kuti vanhu nepuresha vanongokuudza kuti maravo. Saka ndakazotanga kunyatsozvifungawo kuti kumusikana uye kureva here kuti ndakanganisa here kuona kana kuti handichanyatsooziva sefirst time yangu. But izvo zvandida kuzviisa mumusoro because kana pfungwa dzekutorerana dzekuchinjana manhamba naye handambobvira ndakachinjana naye manhamba. Itaito munhu nemunhu anga atori nefoni yake but handambobvira ndaita pfungwa yekuchinjana naye manhamba. Saka izvo zvandida kuzviisa mumusoro. Saka ndakatozozviisa mumusoro mushure mekuperekedzwa namadhava futi kuBotswana. Ndopandakati zvakamboitika futi first time yangu yekuenda kuZambia. Ndakaperekedzwa nemusikana uya. Skandal yacho ndakazotadza kumuona futi pabhazi. Handitoziva kuti zvakazofamba sei kana kuti nditi akasara kunyepa nekuti nhamba yetiketi ranga yakanga iripo. Saka handinyatsoziva kuti first time yangu pakufamba iyi ndiri kuperekedzwa nezvipoko here kana kuti. Saka ndomamiriro azvanga zvakaita.
Muri sei zvenyu mukoma? Muri sei zvenyu nebasa renyu? Mukoma, zvamunoona kunze kwakatakura uku. Ndine nyaya yangu yakaitika 2007. Munoziva kana munhu uri kurarama usinganyanyi kuasosieta navamwe, zvinhu zvizhinji zvinokudarika. Ndotanga ndichiti mama vangu vakanga vasingadi kuti tinyanye kutamba navamwe vemunharaunda, vachiverenga mabasa emisikanzwa chaiyo. Saka takakura tichingori vanhu vanotamba toga kumba kwedu, tisinganotambi navamwe kunze uko. Saka ndakazoti 2007 nokubva ndanga ndarohwa 2006 nobva ndadzoka kumusha kwangu kundodanidzirwa 2007 chindoroorwa. Zvakaitika mukomaka, nanhasi ndoti ndikazvifunga ndinosvika pakuremerwa nekutya kukuru. Takanorara kumba kwemurume wangu vane mabhizinesi pane mamwe magirosa kumusha kwangu. Ndokwandakaenda kwatakanenge tiri kuna baba munini vacho. Nokubva ivo vaifanira kukwira bhazi kuseni kwacho vachidzokera kumusha kwavo kwavaigara kumusha kwamai. Saka takatopinda mumba ndokurara zvakanaka manheru. Mazuva ekwaiva kusina foni, kwaiva kusina taimu yekuti unoona taimu apa. Taingofungidzira. Endo mazuva ainetsa mabhazi kumusha kwanguka, mabhazi aidhura. Saka taimukira kumwe kutara, ndokune nyaya yacho manje kusekendari kwataienda manje, ndokune nyaya yacho. Ndokubva tapepuka tiri kunzwa kune mutinhiro webhazi. Tikati kwaedza, ndokutobuda panze, ndokutoona shuwa kune light rebhazi riri kuuya. Isusu hatina kuziva kuti pagara panotori nebhazi rinodarika reusiku rekoritoto. Ndokutomuka ndokutopripeya, ndokutopedza, ndokutobuda. Takafamba rwendo rurefu kubva pamashopu kuenda kwaida kundokwirira murume wangu bhazi achisevha mari. Takafamba usiku uhwohwo, mwedzi wakachena wakati ngwee. Saka taitofunga kuti kwaedza. Takafamba, hatina kana chatakamboona kana kuvhundusirwa murodhi. Takafamba zviri niti kusvika tasvika pataifanira kundokwirira bhazi pacho. Ndokuti wasvika paya tikati pane mhepo iri kutonhora, panobva mhepo inobva nomudhamu so inotonhora. Saka ndaitori negumbezi because ndakatobva nebhegi rangu nditi handichadzoki kupi pamashopu kandodzokera kumba kwedu. Zvataitatenderana ndichindosara kumba. Ndobva tatotora gumbezi raiva mubhegi, shiti raivamo nobva tatowadzira pasi. Shiti redu pakagara pasign post. Tikati pari kutonhora nobva ndatora shiti nobva ndanyatsoripeta peta nobva ndawadza nobva tagara. Gumbezi redu ndokufuka. Takafuka ndopari kutanga nyaya. Takagara tirikita nyaya. From nowhere pakangosvika mumwe murume akabva nesaidhi randakanga ndakagara. Ndakagara kusaidhi releft rwemurume wangu. Ndokwaakabva nako. Ndokubva asvika ndokutoti mhoresa. Munhu unonzi munhu. Ndobva ati mhoresa, ndobva tatodavira ndokumutsana. Ndokubva atodarikira ndobva ndogara kuraiti kwemurume wangu. Agara paya paraiti pemurume wangu nechekure kudai. Nyaya dziri kutotsva kutovhunzana taimu yamabhazi zvikanzi manje mabhazi ava kutouya. Saka iye achitaura kuti nguva yamabhazi yatokwana. Takafunga kuti naiye unoziva kuti bhazi rosvika nguva dzakati. Handiti kana kumbotya kana kudini, nyaya. Murume uya wakazonyangarika.
hatina kuona kuti wakaenda kupi, ende hazvina kupinda mumusoro medu tiri tu kuti ava baba vaya vakagara apa vazoenda nepi. Hatina kuzvisa mumusoro. Isi takange tacontinuation nenyaya dzedu kusvika kwaedza. Ndo murume wangu achibva azoti kwatochena zuva rava kutobuda, ndo pakatanga kuita first transport kakauya kari kamota zviri kunyatsoranga, kakauya kari kamota kapikup kakabva nedirection yekwatakanga tabva nako, ndo yakaita first transport kubva time yatakagara pabus stop tasvika kwakanga kwatoedza. Ndo pakatopinda murume wangu mutransport muya ndokutoenda. Ini bhegi rangu rongedze ndokutodzokera kumba kwedu. Ndakangofamba mbijana kudai zuva ratobuda, ndakatozosvika kumba zuva ratokwira. Hazvina kana kupinda musoro mangu kuti chichaitika. Takagara kubva 2007, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 2015 tanga tavaka kwedu tegawo. Ndobva tatsvaga sisi vangu vakanga vari kwavo, votikati kumba kwenyu kwamuri uko kakunayi mvura, kuno kwatiri kune minda iriko kunonaya mvura, chiuyai mugare kuno. Ndobva baba mukuru vangu vabvuma ndokuuya nekuzogara kumba kwedu. Saka pavakauya vakanga ndaigara navo pamba pangu vachivaka kustendi kwavo kwavakanga vawana. Ndo pakatangira nyaya dziya, toite nyaya. Izvo sisi vangu vakadzidza pasekendari ipapo pane signpost yatakanga takagara. Ini ndakadzidza kune chimwe chikoro. Saka zvepasekendari apa ndasingazvizivi. Plus takakura tisiri panhu pamwe zvokuti tainyanya kuzoudzana zvakanyanya. Taiwanzwa kuti kuonana nguva pano nepapapo. Ini ndiri nendauya kumusha kwedu kuna mai. Katauya kuna mai ndizvo votongogara ipapo iri holiday. After holiday ndaidzokera kwasekuru kwandaigara, ava sisi vaisara pana mai. Zvadaro ndopatakazotanga kuita nyaya, vakanditi iwe makabva kudikitiki nguvai? Ndopo ndorondedzera. Vakatonditi iwe hauzvizivi kuti kumashure uko kunonzi kune goritoto ibhazi rinofamba. Tikati handizvizivi chigarirwe chose chandakazosara ndoita kwagogo. Ndapedza kunyora fomu 4 ndadzoka kwasekuru, ndava kumba kuna mama vangu. Handina kana zvandakambonzwa. Vakati kunonzi kune bhazi, chete kuti zvimwe zvinoti hatizvizivi. Zvoda ukavhunza gogo vanokuudza. Kune bhazi rinofamba rikudarikana pamagirosa pandakanga tatiri ipapo pashopo pana baba munini. Rodarika rokwira rava kusvika kudhuze nekwatakanga tiri, rinobva ranyangarika. Saka ndokati isi hatitozivi, takarinzwa richitinhira. Ndokutobuda ndokutoona light, tikati iri hatinei naro, isi tiri kuenda kwedu kwatiri kuenda. Ndokutobuda ndokuenda. Tichisvikapo takasvika tikatogara. Asi chakatitesa chakazondiri kundinesa ndechokuti kubva temi yatakasvika ipapo, bhazi ratakasiya kumashure harina kana kusvika, kuda rakafa. Chinhu chakazosvika ipikup yakatanga kusvika, ndo yakauya ikakwira baba munini venyu. Asi kwatoedza, zuva richitobuda rotoratidza kuti kwatotsvuka, kwatoedza. Ndo first transport yakatanga kusvika, bhazi riya nauriona kwarakaenda. Tikati pamwe rafa, ko vanhu vabva vashinga kumirira kuti bhazi richagadzirwa richadzake nhanzindo dzavo kuya kumatransport anowanda anobva nerimwe saidi pasignpost ipapo. Zvava kutanga kunetsana manje kubvunzana. Sisi vangu ndopakazoti asi iwe unokangamwa kuti paya pachikoro panhingi, ndopavakadzidza pana vanhingi vokufira apapo pachikoro ipapo. Vanhingi vaya vaiti tikaenda kumasports todzoka manheru taiwanika dzimwe nguva vakagara pagedhe rechikoro. Isu vana vechikoro takatoti bvayapo toda kupinda, kwai wotoona wotosumuka wobva. Asi ndo vamakasangana navo
ndikati atogosangana navo kuti kuchikoro here. Ndobva ndachivarondedzera mbanje chaizvo zvakaitika. Vakanditi ndobasa ravo baba ivavo vakapfeka shoti. Ndikachironi ndakashawa kuti baba vavo vari kupfeka shoti kunotonhora kune mhepo kudai havasi kuinzwawo here, because isati akatofuka gumbezi. Magumbezi ma2-in-1 kani raiva rabva nemurume kujoni achishamisira. Ndorandakangotakurana naro ndikati tigovo tisazosvika tichinoti kwatiri kuenda kwababa munini kumusha kwemurume wangu. Tosvikati kunonzi negumbezi fadangotakurana gumbezi redu. Tikati takatofuka jira tichitonhorwa isu. Iye anga asina kana trouser, akapfeka shoti. Akati ndivavo baba ivavo vanomuka, vanenge vakatopfeka shoti, vanogofamba nekutara, vagopinda nemuyadhi yechikoro, vagopinda nekukoteji. Mumba mavo munotonzi hamugari munhu. Vaiti kana mukagara munhu vaingopinda vovhura matepi, mvura yoyerera mumba maiwanikwa mune dhamu, midziyo yakanyorova yakasokwa mumvura. Ndikati sisi, and now I believe. Asi vakanyatsondisimbisa kuti ndivavo baba ivavo vanobva kudzimba kure vachiuya kuchikoro vaifamba nebhasi. Saka dzimwe nguva vaitowanika vakagara pagedhe futi. Dzimwe nguva matichers mustaff room wawanika mabhuku zvakadzvarariswa mustaff room. Wotanga kunongera maticha. Votoziva kuti hunhu wahidhi vaya vakashaikira pachikoro. Saka zvakaramba zvichindinetsa. Ndopandakazoti ndazosangana nomwe mwananzvadzi yangu. Mwananzvadzi yangu wakadzidzawo ipapo. Ndopatakaita nyaya. Akati asi vatete hamuzvizivi. Ndikati unonyepa iwewe. Sisi vangu vanga vari kuno kuSouth Africa. Vazodzoka. Ndibva ndaenda kundoona sisi vanguwo. Ipapo yanga iva 2016. Ndaenda kundoona sisi vangu futi vamwe vanoteverana naivavo. Ndovakadzidza pachikoro chimwe. Ndibva ndasvika ndobva ndanogarako ndakita nyaya. Ndibva ndaenda kuvarondedzera nyaya iya. Vakati iwe asi hauzvizivi. Saka zvino zvokuti izvozvi ndikazvifunga dzimwe dzenguva ndinohwakakuta kakumerera, ndinomerera kuti saka takataura nechipoko, takataura nomunhu wakafa, nokuti kutaura chokwadi haana kuzombobudikira. Akangonyangarika nokunyangarika. Pakakwira murume wangu, pakasvika pikapu, murume wangu akapinda ari 1 paya pasina vanhu. Saka vaenda nokupi baba vaiva vachiti ndiri kutsvakawo transport. Tikataura nyaya yechando tose. Ndoti ndikaifunga nyaya yekuti saka zvipoko zviri real, zvipoko zviriko, munhu chaiye kutotaura naye. Asi chandinotenda zvangu Mwari ndechekuti kana usina ruoko rwakashata rune mushonga, hachina zvachinokuita. Because taitofanira pamwe taigona kutorohwa nehana tose tikafa, tongozonongwa takaoma. Nokuti wakatouya akatouya nesaidhi rangu ino ndandakagara. Akasvika achitosvika akatotimutsa. Mamuka sei? Takatodairirana tese. Tamuka mamuka sei? Mamirira retransport tikati takamirira kwaiva nebhasi raidarika kumapast 3-4. Saka ndodai takatotaimira iroro bhazi iroro. Toti ndora tatomira hanzi chero neniwo ndora ndatoingawo bhazi iroro. Ndokutodarikira ndokundogara kusaidhi kune munhurume. Ndikati vaendawo zvondogara kusaidhi rekumunhurume. Ndo unhu hwavanhurume kazhinji, nesuwo vanhukadzi tikasvika pane vanhukadzi nevanhurume tinondogarawo kusaidhi redu vori nevanhukadzi. Nyaya kutsva chaiko tateta nyaya tichiseka. Kanakisa kupinda mumusoro kuti taura nechikwambo. Mukomaka. Zvinhu zveya zviri real. Pandikazodzoka kuna mai, ndasvika ndavarangaridza nyaya iyoyo. Gogo vakati nyaya idzi hamungadzinzwisisi vanangu. Ndobva vachitanga kurondedzera rodhi yose yatakafambai. Nokuti ivo kare kwavo vaikwirawo bhazi usiku vachiendawo kumurume wavo Harare.
vakati ipo paya pakona pakazoti pana mai nhingi vakaitira accident ipo paya munotovavona mukazodai mukazodzera nedirection iyi kune bhazi rinobva pakati richisvika pakati. Saka nayo mama zvose izvo zvimai musingatiudzi nokuda kwei kana taipinda mutsaona vakatiwedzera kusimbisa vakati hamuna mushonga wamakabata uchakukuvadzisai necheusiku. Kukuvadzwa necheusiku unenge une mushonga wawakabata wakashata. Really? Vakati zveshuwa. Vakasimbisa. Votondiudza dzimwe nyaya dzokuti ndakabva ndaona kuti saka tiri kurarama munyika inohlisa. Vakatozotaura chokwadi kuti vanangu, mafunga kana mai ndiona ndichikuavhoidhai kutamba navamwe, musafunga kuti ndakanga ndiri benzi. Ndaizviziva kuti hwani muchandohwa nyaya dzakawanda, mugoziva nyaya dzinoitika munyika dzakawanda. Njere dzenyu dzichakurumidza kukura kudarika eji yenyu. Iko zvinotarira vazhinji vandaikurambidza kutamba navo varipi. Vazhinji vavo vakati njere dzakakura kudarika eji. Vazhinji vezera rangu inini vamwe vakatotisiya, vamwe hazvina kana direction. Ndopavakazotsanangura kuti ndosaka ndakanga ndiri strict pamuri. Nokuti kana ava vekusekendari vaihwa nyaya dzakadaro, vaipamuka vakafamba distance yokukwira kusekendari koko kune hedhi ivavo vanomuka vakaita gore toto. Ndopavakachitanga kuchipatsanura. Ndopandakachiona kuti saka mubereki wakakosha kuteerera zvaanenge achitaura. Kudai ndakanga ndichiziva kuti ndobaba ivavo vanomuka vachifamba, zvavakanga vasvika nesaidhi rangu, chii chaiitika? Ndairovwa nehana kana zvigozodii, handitouzwisisi kuti zvaigozodini. Endi zvinhu zvinonzi magorototoka mugomaka, chinhu chiriko chinofamba semunhu mupenyu. Ndinoti ndikazvifungaka nohwa kudzamirwa. Ndiyo nyaya yangu mukoma. Makadii mukoma. Ndichingozwa masoro evamwe saka I decided to share yangu one of my stories. Nditore nyaya yakawanda. So yeah. This one yakaitika I think ndandiri kuma-grade 6 grade 7 ikoko. So ndaigara kuAtlon nevabereki vangu tailoja. So tichiloja kudaro takabva tamova from Atlon ndobva tatsvaga imba. So unfortunately vabereki vangu vakabva vawana imba kuWindsor Park. So it's actually a distance nekuti inini ndainge chiri kudzidza kuRiverside, which is a school more Atlon kune vanonzwa Gweru. So kumba uku isusu mumhuri medu tiri 3. So tiri 3 kudaro inini ndiri last born. So mukoma wangu vanga vapedza chikoro anga asingachagari mumba, and my sister naiye vanga arova. So it was only inini nababa vangu namai vangu. So patikamuvha ini vakatsvaga one bedroom apartment. So vakatanga iri 2 bed. Then vakabva vaona kuti imba yacho naidhura because it was a main house. Ndokubva vati tichashandisa chii, tichashandisa 1 bed. Then imwe yacho vakaudza landlord kuti you won't be needing it. So landlord akabati no, it's fine, I will look for somebody. So isusu takabva tatanga kushandisa 1 bed. So pamba apa I can't say kuti pakashata or pakanaka, but imba yachona yanga ingori something that we were not used to because panga pasina landlord. Mai vachona vachaitorenta kwavari. She has a lot of dzimba dzavanorentesa mugwe. That's if vachiri vapenyu because she was very old. Yeah. So yeah, she had dzimba dzavairentesa imomo. So pamba apa you just felt something, it was just off pamba apa. So tagara kudaro
inini ndairara musecurity ivo vachirara mudeploy. So vaiti kana vovata paya ndotongonzwa kuti there's something moving mumba umu, but unoona kuti nditaure zviya zvekuti unenge uchitya kuti unotukwa, like ini vabereki vangu they were very strict and paive nezvinhu zviya zvekuti zvinoitika manheru hautauri zvaunonzwa manheru. Actually vanhu vakakura like kuma90s 80s they understand kuti we were told kuti kana ukanzwa chinhu hautauri. So ndainyarara. So inini I have a thing where I feel I'm a very, very sensitive person. Like I sense kana pane something shoda kuitika. So I would feel. And pamba apa panga pane, you know those things zvatinoona mumamovie like an underground passage kuti pane the tiling was wood. So waiti kana ukavhura mupassage kuenda kubathroom paive like an underground like basement or something, like it was just one of those. So waiti kana wakarara unonzwa chinhu chacho chichirira. Inge vakandati maybe I'm just settling in semwana like tagara. So zvinhu zvakazotanga kunyatsoitika, I think it was now second week yekugara pamba apa. So ndakavata I would sense kuti pane munhu akanditarisa. So ndaibva ndapepuka zviyazvo, and the sitting room yange ine mawindow and panze panga pane a pool. So kana pane mwedzi, you can see the panze or you can see the outline yemumba without light. So ndikuona kuti pane munhu akagara, like akagara nechemukona, but inyaya yekuti panenge pane mumvuri you can't be sure kuti munhu chii, but you can see kuti pane something like shady, it's munhu but pane something. So ndazviona the first night ndakangoti maybe mumvuri because chakangoramba chakadaro hachina kumuvha, hachina kumboita anything, ramba chanyewa. The second day ndikumuka same feeling, ndikuona kuti chinhu chaicho chamuvha a bit from where it was, like now I can actually see kuti munhu, but haasisina kugara, like kuchange akachonjomara kuchange izvino amira but ari nechepadhuze nepadhoo, but padhuze nepaketeni kuti I can see, but still handisina kuona kuti munhu kudwa haingori shadi. Saka ndakabva ndatanga kusarara manje. And those days ndairwara, so ndandiri munhu waya aita zvemanozvi, so I can't say it's related because ndakatosvika pamba apa ndichirwara. So ndizvo zvinhu zvaindiita kuti nditadze kurara, because I would have that time when ndakatadza kufema kana kuti. So ndichiona zvinhu izvi ndakabva ndatanga kuudza vanhu vandaifamba navo, ndichienda kuchikoro ndichitaura kumba kwedu kuri kuitika zvinhu zvakadai. Saka ivona ivo vana vanenge vachitomboseka kuti nini ndakazonzwa sore refanhingi, until chinhu chiya chazotanga kusvika kudhuze nekumubhedha kuti everyday ndikupe chirota chichange chiri kumuvha zvishoma nezvishoma until ndakutozochirota or ndichichiona, because I can't say ndaichirota because zvinhu zvaitoitika kusvika ndakutochiona chakatogara pandiri pandinenge ndakavata, ndipo pandakatanga kuridza mhere. Saka ndakuridza mhere mai vangu ndo vaiuya ndivaudza kuti ndaona zvakati. Saka baba vangu vaibva vatama kuti wai uchingoti muti munongozivawo zvinongoitika.
munhu asiri kuda kurara ega nekuti vamwe vacho vaenda anenge achingoda kuti arare nesu. So my father would think kuti ndiri kuita maexcuse kuti ndirare navo, zvekutoti ndanda kutongochema usiku hwese ndisingatombodzi malight kusvika ndakutozorara navo. Saka mai vangu zvaivashungurudza because she didn't understand, but vaiona kuti sure mwana pane zvaari kuona because ndandisiri munhu waya aizikanwa kutaura nhema. So hatanga kutombogara 1 week ndichitara nababa vangu namai vangu, then brother yangu akabva yauya kuzovhizita ane shamwari yake. So vaichovha mabhasikoro kubva kwavaigara anga kucollege, so vanga vachirentawo somewhere else kudhuze nekuchikoro kwavaigara. So vaichovha vachiuya ikoko kuwinza park kwataigara. So vakabva vapinda mugedhi, vapinda mugedhi patakatogara pavharanda, the veranda rinenge rakaisana negedhi. So vapaka mabhasikoro vataura vatoti atauya kuzotora zvekunobika vapiwa chikafu. Then brother yangu yakuti ichibuda zviya zvayasimudza bhasikoro neshamwari yake vamira vari pavharanda paita kuti vachidi vabude, akabva aramba akafriza akangobata bhasikoro rake. So akabva atanga kuti mama mama mama, mama vangu akabva vabuda voisi rake anga asikudaidza the way anodaidza mama, like the normal way aitodaidza zvezvekuti voisi rake raitova nekutya. So mama vangu akabva vamhanya akati ko chii zvikanzi unei mukadzi uyu ari kutidaidza, akati mukadzi upi, kunzi unei mukadzi uyu, tikamhanya kuti titarise mukadzi ari kumudaidza. Mama akati hapana munhu apa. So takabva tamhanya tichienda kunotarisa kuti ko ndiani mukadzi ari kudaidza mwana. Tasvika pai pagedhi, tasvika taona pagedhi hapana munhu. Saka pamba apo pataigara, like for you to understand how strange this is, kana uchibva nechekuriverside uchipinda into town, that is panotangira Windsor Park, and I don't know mamwe masaidi ndakutotangana kuti ainge chii, panotangira Riverside, panotangira Njanji, andika wakutoita kunge utoenda kushowground, vanonoiziva that area. Imba yachona, it was the first house. Iri the first house, there was no other house like opposite. Dzimwe dzimba dzaizotangira opposite dzaizotangira nechekuzasi uko, and it was just a straight road inodzira ichienda kuzasi. Saka ichienda kuzasi inenge ichienda necheclaybank, haina panoita turn. So the only way is kuenda straight nekuenda the other way, of which straight road hapana kuti munhu angatize kuti avande uchimaona. So akangomudaidza akati saka manje akati aita achidongorera nepagedhi ndokubva atotiza zvamushaya munhu. Brother yangu akatozviitira weti nekuvhunduka because he was very very scared from that incident, and it was not kuti angari manheru, no, zvinhu zvakatoitika kunana 4-5, like zvakutoda kutonyura, not kuti manheru ava, ndezvekutiti vanhu vanotofamba muchitoona kuti uyu munhu kumeso kwake, like brother yangu ikavhunduka vakati isusu hatichauyi pano takutoenda, ndokubva vaenda. Saka moms vangu vakabva vatanga kufila kuti pane something chiri kuitika, but vanga vasingatauri because vanga vasingadi kuti vandivhundutse vesine situation yekuti ndanda kutorara navo pambed. So the following day takatogara musitting room. Sofa remusitting room anga akatarisa, like rimwe rakatarisa kumadziro, rimwe rakatarisa kuhwindo riya ranga riri kupo. Saka moms vangu vabva vatanga kuseka paya paya, same time kubva kuma4-5 vachitoseka paya vachiti
munhu ari kumwisa bhora uyu, munhu ari kumwisa iyo saka manje mamutori nekazini yangu that inini nekazini yangu naivo I think tiri 3 or 4 of us. Saka pakaita kuti ko manakirwa madai chii zvikanzi ndiri kuona vana ava vari kutamba bhora panze nematambiro avari kuita ndabva ndafunga nguva yedu yakare. Saka isu tiri kutomhanyirawo kuti tionezve kuti vana ava vari kutamba because pamba isu taigara pamain house papane family yaigara kuboys side, so isatofunga kuti ndivo vana avo vari kuona vachitamba tatarisa tikuramba takatarisa nechekusha kuti munhu ari kutonakirwa kuti vana vari kutamba. Ko muri kunakirwa nei? Vakati hamusi kuona vana vari kutamba bhora avava, hamusi kuona atomisa uyu. Saka titakabva tatotanga kutoseka totofunga kuti maybe munhu ari kujoka toona muti munhu ari serious but hakuna vana apa. Saka pavakatoona kuti titori serious zvakatovavhundutsa kuti vakabva vatoti ngatinamatei. Taibva we come from a family inonamata, so we started praying and hapana munhu anga kuda kurara ega because zvinhu zvachona vanhu vanga vakunzwisisa kuti zvinhu zviri kuitika panapa itinodonga natural. Saka takabva tati angeza tivhunze because vanhu vakazotora the bedroom we moved out isusu tichiri papa. I think takagara for a month or 2 pamba ipapa paende vanhu ava vakatotiwana tiripo then they just moved out. Saka tikati ko wai vanhu ava havana kutomboti explainira wai vakamove out. So tikabva tabvunza vaigara kuboys side tikati sezvo imimi takakuwanai muri panapa tokumbira kubvunza kuti pane zvamunoziva here nemba iyi? Then vakati sedu hatidi kutaura zvakawanda because ninoda ndiri mwana ndaitongonzwawo vachitaura sevanhu vakuru. Zvikanzi kunenge mai ava vaidanana nevarume vari nguva yakare then vobva vapoizina varume vavo to take over maproperty and saka panenge pane vanhu vakatovigwa pazasi pemba apa. Sezvo kana uchisvika panapa vanokuudza kuti havadivi vanhu vanochera pamba pavo o kungoita magadheni zvemuriwo, havadi vanhu vanodaro. So ivo vaifungira kuti zvavakanzwawo izvozvo izvo might be true, sezvo ivowo nyangwe kuri kuti vanonzwa hapanawo chavanoona. Saka mai vangu vakabva vachinopa notice kumuridzi wemba. Havana kuvaudza havo kuti pamba hapagariki but vakangoti kumba uko tafunga kuti tiende kumwe kuri a bit more spacious or kuri a bit cheaper, sezvo rent yepamba pachona yaiva a bit high. Saka ndizvo zvakaitikawo kwangu family yangu. Ndokubva tamove out takabva tanogarawo kumwewo. So taigara kuAdlon. Tikabva tabva kuAdlon tichinogara kuWindsor Park. So kumba kwatikanogara kwanga kuri kwamai vamwewo vanoita zvekurenta dzimba mugweru. She's actually known for kurentesa dzimba. So imba iyi yanga isina kushata, yanga isina kunaka, but it was a proper house. I don't know what I could say. So pamba apa, you just had a feeling that something somehow you just felt uncomfortable. Not kuti but I don't know. Maybe what I bought was different setting, but we just didn't feel comfortable in pamba. So tatangogara pamba apa, I think it was after a few days or that's when pandakatanga kuona a figure. Handinenge ndakarara ndaitonzwa kuti pane munhu
ndakatariswa or something, I could just feel present. So naibva ndamuka. So those days nekuti ndakarwara ndisati ndatombosvika pamba apa. So I would wake up just in case we ndicheke kuti handina kuita nose bleed pamagumbezi or something. So I would probably wake up feeling kuti maybe it's a nose bleed or something. So ndipo pandakatanga kuona that figure ikatanga iri kudhoo. So nenyaya yekuti imba irara musitting room, ndakatanga tichiloja the whole house, which was a 2 bed. Then tikaona kuti the rent was too much, ndobva tasiya 1 bed, tikatanga kuloja the 1 bedroom. So ndairara musitting room. The sitting room had my windows, like very big windows. So nenyaya yekuti kana pane mudzi, you could see like shapes and kuti apa pane chinyi, like it was just, the house was clear. Yeah, aiwa unonzwa seunomirira. Kunze kwakatakura ku, ladies and gentlemen, kunze kwakatakura ku guys. Unonzwa manje vasati vasangana nazvo manje vanenge varimo comment section vachitaura kuti aiwa uya anonyepo i-content idzi. Gentlemen i-content idzi. Pauchasangana nadzo ndipo uchaona kuti aiwa life yako yatova content zvimashuwa manje. Dzedzi dzanguva chiti content idzi hamwe dzedzi tichakuona uchauya pano pamazima untold stories. Aiwa kuseka hangu uzvo atishuvire kuti usangane nazvo nekuti zvinhu zvinotyisa. But ndoda kukutendai kuti kana manga maonawo video rese mukapedza, ladies and gentlemen, stay blessed. God bless you more. May the Lord protect your pockets so that you'll be able to buy bundles. Kozvazara mutenge mabundles tipote tikachitandara pano pa Slick Media TV. This is your boy Slick Nelikwan pano pa Slick Media TV pamazim untold stories. Until next time, wait a minute. Kana une nyaya yaunoda kuti unofunga kuti unoda kushare nemhuri yeZimbabwe, andika tibati pa namba dziri kuapia pa screen pako apo, wovha tobva tambonzwawo kuti imi makasangana nei, zvii zvakaitika. Ngatikurukurei, kutaura kunoita kuti zvinhu zviite sei, zvinhu zvifambe zvireruke mukati meupenyu. Vamwe vanhu vofuti vachieducatwawo kuburikidza nenyaya dzenyu, andika. Yes, until next time, I am out.